hello guys. Maskera say guys, maskera. Who took a shimari or running on show? Hey, this has to put a big pan. That's what Nakasara. To put a shamari, they took a makua in the beginning. So shamari and Avadi. Hands put the what else did you to call my daddies? Quentin Simple, so Iba, I got a bite on Kuno Impi of my function. Those are Iba Kufarida. My dad is also Taka Kuipa Kupopota. Never smelling Yararai. I was going to Mukuta noise. Yararai, Mrs. Smelly. Yararai. I'm going to be back. I think they get number Sama. Three. Huh? Three. Ah, you got three. It's three. Tarisa Jofamba Semen. Right. Kisapa Felicia in the kitchen, Bam study, ma'am, in the kitchen. Right. Tarisa could say, guys, 200 paneling for Edukuchi. Saturday, the 4th. They want to Saturday, the 14th in Tarawana, and I guys, amen. Munemuna, Mariwa Kenny Dengara Kenny, Shingantikone. And this CBO. Right, Tapanguai. Tapana 5 to 7. Tasarani 5 minutes. Intimi, natural intimi. Natural intimi, natural intimi. The guy is the one songs what you are. Notice 7. Because you know, Marika. Deje kuto bacha neni kirikiri. Ne time. Taka ipa. Shunjuru kuma ndatonya sana chai wewe. Ninga shugoni. Ninga shugoni. Zvichicha unga chichori ndira namba yakatodai yakatowandisa zvokuti zvechechi zvechechi namba kuwanda hazviiti vanoda kuzoya kuseru vachiti tipewo namba zvino namba tipiwa munomunamatigwa pano Yes, work. So gani ma specs. Mawoko wako hurumide mwani lekutindie oga karurama simu za mawoko wako hurumide. Yes, Edmo. Number yangu kaenda pa front page. Pa front number zangu ziri papo. Wakarurama. Iyo, nataka Discord. Guys, but that's this time. Number ya kwana. Most of all people next week. Number ya kwana. The day. Yes. Hallelujah.
ndiye iwe chopano kutoimba sha ndiye wakarura datodzikisa album rangu so ndiye hoga ndiye hoga wakarura hakuna mumwe ndiJehova ndiye hoga. Yes, kuna munhu achifona seakona dzidzipo palife umani. Glory. Yes, pakuibere number 1 chai. Yes, yes guys, ndikuda kuita collab na Japreza ndovanaita collab na vaimbi vegospel. Ndivana ni vaimbi vegospel vanafungisa ndodaita collab ndinenge ndichiita backing vocalist ndikumasure kwako. Yes, zvichitoendeka. Muza idea yekuimba makadikwa zvadzadza guru. Idea yekuimba guys ka is just to worship. Izvo zvinhu zvemavoice zvototeregwa neni inchadoziva chekuti ndakatoworshipa ndichiimba denga rinowa ende denga rinodozungunuka rodosheka denga kana ndichinge ndadoimba. Ivi zvinhu kurikusagona kuimba nakusadizva zvazvenyizvo zvazvenyu. Ini denga rinodosheka rigodozunguka denga kuti paibwa apa panyatso kumiwa ndibva ndati nentimi ndibva ndati nentimi yesi masarura tanizvo ndibva ndati nentimi mungazondida here. Anyway, dzakwana 7 right. Maswera say guys, mamuka say salbona ninjani dumela madekwana up with the guys. How are you guys? I hope you are all okay, right? We are here for the prophet, right? Kuneva matenga my airtime avo, as I told you nezuno kuti prophet wakuya nasi, you just buy your airtime yako ndakataura ndikutora number, a certain number. Makusentenga airtime yako osenda as usual. I write your name down and we go for it. So zvokuti nezuno izvozvo mamuri busy kufollowana namakuhwa asingakupi anything muchisiya kuti munzwe ndichikudzai kuti salvation iri kuya nhasi makuti kwaizvo kwai hatina kuziva. Hey, tipei namba yakwana ndizvo. Next time munotanga maprioritizer first. Zvinhu zviri important kumberi, zvinhu zvisina basa kumasure. Handiti makuhwa anonakidza sana chanokupa ndochokwadi chaunobenefita namakuhwa nenyaya dzavanhu ndo pasina pafeya kugatangopata varemba right. Segaitione kubata prophet musasa kwaairtime yako iko zvino. Ukasa airtime yako iko zvino ndongoidla ndichangozoishandisa ini nokuti ndichandofonera vanhu vemaintenance nokuti ni namba yangu yakwana. Hakuna munhu wandichatoti ndakufonera. Namba yangu yazvikwanira handi munowa right. Katinde kuni vanhu vetaura up please endorse. Tipei tikuendorse munona tikushasa airtime zviti takadojoina Rebito iyo yamuti Rebito iyi ndeyekupi. Takadotsvaga Rebito munokutipawo mama airtime amahara isu tichitengawo mama airtime nokuti airtime pane nitoshanda handi mazviona. Saka guys moitawo order. Moitawo order guys. Munhu kana usina kudamwa andika usina kudamwa asi kugwata yavo kuti sasindakazodzoka kana ndikaita live ndikanaunza panapa imi mukasamukaramba muchitedza ndikazosiya handa kuzoyatsowateverera. Ndakazogumawo pandakagumirawo. Ndakazogumira pandakagumira imi mozviziva. And then right, ndikumbotenga airtime right. Okay right. Katinde kwa prophet kuya kuyatione tichitanga zvedu kuvafonera iwe.
You've run out of minutes, and your subscription will be renewed in. If you'd like to renew it now, press 1 or wait to be connected using world credits at 39.5 US cents per minute. iri kuti kudikwa apa indarino kwai kudikwa ipapa nembibi vano vachirungu kwai kudikwa imapa pari kumbotiko chimurungu weichi chitisare kuti kazaina kupinda kuikweli baba ndandirikogwa ndakakurumidza kubvako ndakandiri kwasina kurumidza kubvako kugwa imakasara muriko kutopedza time imi ndimoda kubatsigwa amenei The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Nitokidza kuZimbabwe oka. Ndizosondikonai. Thank you, G. I'll take him after. Prophet, kateta appointment yozve batai nguva naye asikana. Esi wini. Gaiti mbotra kubata mukadzi wavo. Naye bedwe ini bedwe zvinotuka munhu wamwari ndozotowa nekesi azviiti. Azvizoiti kutuka munhu wamwari. Tichingoteramira takadaro zvotodiko tichiteramira zvimakuwaziro zvezvaishura zviya zvendokudzai guys zvezva zvine zvazvinoshura zviya zvinotoshura kufa kumunhu mukuru cheko chaiko muchaona pane munhu mukuru chaicho ari kuzofa muchaona ini. Hello mama muri sei? Mushe ndamirira Prophet ka mfone weri ngoringa. SIS MELLY, alright, ndifonera munhu ari pavari. Alright mama, iripo. Okay, kandifonera munhu ari padhuze navo vakubate. Andisi mufonera ndibate notadzira namba dzake mufonere mumudzi. Alright, okay, it's fine. Ndikafonera. Sharp. Gati muretimirire baba afone gwetiwe kuti muone kuprofitwa. Imi guys vanhu vari kumuka usiku vachiroya garai mari urura muudze Prophet vakubatsirei. Handitika udzai kuti Prophet vakubatsirei kana uchiona chinonetskana neproblem yekumuka usiku uchitenderera nezvisero. Handiti zvakatoipa izvo zvaidhimoni rakatoipa pamwe unotomuka usingazivi. Anoona pamwe unomuka usingazivi kune vamwe vandosati zvinonyadzisa kutaura pana vanhu asi hazvinyadzisi kana uchida rubatsiro. Anti kwa chida kubatsirwa zvinyadzise kuna vamwe ane problem yekumuka usiku ini kana kwana totaura kudai pane zvanenda totaura nevamwe vanhu zvanoenda ndichitosiva. Anoona kune vamwe vanoita zvekumuka usiku vobatwa wava kugedhoko. Anoona zvokuti vanhu vakutokiya madhoo vachiviga makii hamene kuti zvinofamba sei. Kana uchiona kuti ukumuka usiku uchibatwa wava kugedhoko wavhuragi uchida kuita munoti kuti kwangu usingazivi please fonai muna matigwe ndikutaura zvinhu zvandiri kuziva. Anoona fonai muna matigwe please ashitombonyadzisi mufunge rubatsiro nderwako vanhu vanongotaura 2 minutes zvidarika enda vatombokuziva hauna chaunotombobva uya uzvimiririre nokuti unomuka usiku unobuda uchiti unobuda nenge uchida kuindepi kokati uchibuda paurwa nemota hani nenge wakavata usingazivi.
chero zvokurota muchidya izvozvo unenge uchidlei chekuti unorota uchidla unenge uchidla chii chekuti unorota uchidla iwe usiku ndokuzodlisa nyama dzavanhu ikoko kuti uchidla indembonembebebe kwangu vaizviita kuti vakavata ndaitoita kurova zimbamba reri kudzemura kuti mukai vakavata kuti songe munhu ari kutonyatsoodla ndikati ndinenge muchimbodlei aiwa memory anti paunobatwa hapana kuti unenge usingazivi paunotobatwa uchienda uko anti pano kubata vanhu hakuna unenge usingazivi hama dzinotokuudza kuti chii changa chiitika wanga uchida kubuda unenge uchindepi hama unenge uchitozviziva kuti hama dzakatombokuudza kuti unenge uchida kubuda unenge uchitozviziva hapana kuti hauzivi hapana kuti unenge usingatozivi sure harassment ukutoseka munhu akavata apo bva ashanduka otoenda kwatasa kusaidiko mumboti ine ndomukakadodongorera kuti munhu ari kumbodlei ndomukadodongorera kuti munhu ari kudlei ona munhu avata after some time futi ndodongorerazvo kuti zviri kufamba sei ndikazoti naimi mune muchidlei ndikati naimi mune muchidlei kwaikutla kupi ndikati munodla usiku everyday vanga vasingazvibhilivhi ka vaizviramba ka ndikazotora vhidhiyo ndikazotora chivhidhiyo one day vachidla hanoona vakavhunduka svikaiti ndikati ndimi hanoona kuti ndimi mbo vachidla ndikatora vhidhiyo ndikati mamuchidla hanoona ndipoteka vakarwa nehanhu ndipongotanga kuti usiku takuvatana kana tikovomirira vane system yekutangira vanhu vataistomirira tikovu nevanhu vangu tonamata votanga kuti ngatinamatseiwo tese zvaakuvhundutsa ka ndikati pamwe munenge muchitodliswa zvidya zvavanhu zvamene muchitodla ikoko mumwe muchidleini animaona kwanzi x yangu yaridza mazino andimunoona zvinhu zvakawanda zvinoitika mukurarama umu munhu zvaunenge usingatozivi kuti zviri kuitika chii ndakasheka kuti ndakudle ndikazendemura nemba macheko munhu akaita kujamba ndikati muri kudla vakazviramba kusvika ndahotora iri vhidhiyo kuti vazobvuma zvinotoone zvakatooma ndinamatigwa izvozvo zvipere izvi izvakaipa kuti uchidla gaya unenge enda kuslip off watongati asamtaurisei munhu wamwari shiwasho ndita zvokufona ruteni kuti zvokutizofonera medhemu kumba chokwadi vachibika kuwadhisteba very sorry kapa ndanga ndapinda mumeeting saka ndikutokangana kuti my god nguva dzakwana kare dzakwana 7 chaidzo sure very sorry sure apa ndanga nditoriredasi saka tinogona idi kuchitanga zvakanakisa chaizvo navatobva pandanga ndiri makadiko munhu wamwari maswera seiko makadini zvenyu makadiniko aiwa tinofara isi munhu wamwari tiripo palive vanhu vangu vanguri vamira vakumirirai asi nhasi ndangotora limited number umwe ndavatozokuonai next week kuti tikurumidza kupedza muno nokuti ndoona kuti mazuva mazhinji munenge muchingotenderera nebasa ramwari medhem kumba vanombodawo nguva yavo munozviziva here baba ndopatinongoregedza kubatika paya sometimes aiwa munofanira kuti mumboswera kumba namedhem kumbodzima foni chaiko chaiko kumboswera namedhem muchivatekenyedza makumbo iye vachikutekenyedza iwo makumbo muchimbodzingirana nemba yose muchitamba kuti vasakomplaine basa ramwari next time ndizvozvo right regai tibve tatora munhu wedu wekutanga panoya saka guys ndichingodana nezita rako uchibva wakumbira wamhanya kuuya nditika regai titange michel ibva watopinda mudariro michel are you there michel uripo here michel achifona Cordelia uchigadzirira michel achifona Cordelia uchigadzirira Michelle achifona
Cordelia uchigadzirira. Misho ukada 2 minutes usina kufuna tatopinda pana Cordelia. Anditi. Takutopinda pana Cordelia. Kwanzi prophet ndamatonora ticket tokwenda kuti prophet vanenge vatoripo paHaiti nemukadzi wavo tikutoronga kuti prophet vauye nemudzimai wavo paHaiti vanenge vadzoka kuUK. Muri kuti kudigwe right? Cordelia fona Cordelia fona Cordelia fona Cordelia number iri pindiyo. Cordelia uripo here fona. Okay, inda kuti ndambira ndisikumira right? Julie fona number dzakapinwa hapo idzo. Julie fona vari kuya kuUK ku Birmingham. Julie fona Julie fona Julie fona right? Hello Makadi prophet. Ndiana kutaura tangu ambotaura nini usati wamanya kuenda kwa prophet Diane. All right, okay, right, taura na prophet. Makadi prophet. How are you, Julie? Makadi is when you see Atinofara. Yes. Prophet, ndachikumbira kunamatirwa kuti ndine problem with spiritual husband, and also Maria ndinobata sometimes haigari chero ndikaita mari yakawanda haigari ndongotaka gandibone kuti ndaishandisa chii. Okay. And I recently got married, saka ndinoda kuti munamatiro imba yangu zviendeke. All right, that's the prayer I'm going to get. Thank you. All right, forget the number to the marriage. Father, in the name of Jesus, I pray for a marriage, even if you prepare the job, your family do not declare. By any guys, sununguru when is the tarajeso, we guy when is the tarajeso, do not declare because you know, sununguru wa mutunga mirirwe, kubazino ne zitarajeso mupenyu. We pray, amen. Amen. Thank you, prophet. Thank you. You come with the Thank you, SIS MELLY. All right, thank you Cody. Right. Okay. Right, pane angachifona wandaonawo rega nditoita pakumu return call yake. Ndikakudana ukasauya ipapo uyakudi uyu ari kufona wendiani uyu. Hello SIS MELLY. Ndiwani? Michelle. All right, taura na prophet. Makadi prophet. Makadi zvenyu. Tinofara prophet ndauone nyaya dzangu. Yekutanga ndiri kutsvaga basa. Yechipiri ndinorotawo zvakabatwa naSIS MELLY, kunota kuchidyiswa, kunota like my spiritual husband chero. Uyezve chechitiri ndiri pakutsvagawo mwana tione nguva zviri kuramba. Saka mudumbu mangu ndinoda kunge mune something chiri kumuvha ndizoti ndo mafibroids here because ndakatombononke pane something chinotomuvha para saka ndawana mari yekuenda kwagaina. Saka ndizoti ndo mafibroids anotsvaga nevanhu because ndinoona dumbu rangu richitengera kutokura. Saka ndachikumbira prophet munamatiro chemiro deliverance. Uyezve life yangu haisi kufamba. All right, but is your stomach going big or just move chete? Hello? Hanzi dumbu renyu riri kukura here kana kuti chinhu chinongofamba hacho dumbu risingakuri? Pane parakatombotengera tokura, ratotengera tokura, but ndotozvinzwa kuti mune something chechimuvha nguva zhinji. Okay. Now kuna matrai sununguru wanitika? All right. Yes, mune munhu amuna here ipapo? Aiwa ndiri ndega. Oh, asi muri kumba ndiri?
uri kumba here? ndiri kumba. Uriyo? Thank you so much. All right. Bate mudumbu menyu muvhare maziso enyu. Bata mudumbu uvhare maziso. All right. All right. Now, izvozvi ndinorayira chese chamakadyiswa kuhope dzenyu ngachibve mudumbu menyu izvozvi. Chese chinofamba mudumbu menyu, chinogara mudumbu menyu, chamakadyiswa chese ndiri kuisa moto iko zvino. Moto iko zvino, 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 moto iko zvino. Chese chinogara mudumbu izvozvi ndiri kuisa moto nezita raJesu. Hello, Prophet. Hello, Prophet. Hello, chichiri kuitika mudumbu pandiri kunamatirai. Ndachongonzwa rimwe simba chingouya pandiri. Ndava kunamatirai, ndava kuti pafoni papa motodhigwegozi. Prophet. Prophet, ini ndatorutsa ininiwo. Amene ndarutsa zvake reka zvangu, amene ndatorutsawo. Okay, so zvakadyiswa zvese it means kuti zviri kubviswa. Even kana pane munhu akateerera live iko zvino, kana pane zvakadyiswa maari chete, as long as mune wakambopota uchidyiswa chete, zviri kufanira kubva mudumbu imomo izvozvizvi. Amen. Kubva izvozvizvi. Zvifanira kubva. It means kuti whatever wakambotya ku dream even some time back ago, those things zvinozokonzeresa some of the diseases and other things. Right. So ndakunamata this prayer again, and this prayer whatever chakadyiswa mudumbu chikufanira kuti chite. Hello. Amen. Yes. So ndauda kuti ndinamate zvino. Right. Saka kwamwari muri mumba menyu, like the one. Musikana. Hello. Ari kumba. Muri kumba nditika. Ndanoda kuti mugare pari comfortable. Muri mega muna namwe munhu aripo. Ndiri ndega. All right. But phone yenyu iri pari comfortable, pari right. Yeah. All right. Now, bate mudumbu menyu. Pane zvinhu zvichabva mudumbu menyu. Pane zvinhu zvichabva mudumbu menyu. Mabata mudumbu menyu. Muri kuisa moto mudumbu menyu izvozvi. Iko zvino 1, 2, 3. Wese akabata mudumbu make izvozvi. Mudumbu menyu muri kuisa moto izvozvi. Right now, in the name of Jesus. Muri kuisa moto izvozvi. Moto izvozvi. Moto izvozvi. Moto izvozvi mudumbu imomo chakadyiswa chese ngachisunduruke. Iko zvino. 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 Chese chakadyiswa. Chese chakadyiswa kuhope.
chese chakadyiswa kuhope iko zvino chakadyiswa chese moto izvozvi moto izvozvi ndikuisa moto iko zvino chese chakadyiswa chese I speak fire right now. Everything, my fibroid. Kufufutirwa kunoitika mudumbu. Zvizikambo zvese zvinokonzereswa zvese kudream everything. We destroy in the name of Jesus Christ. Kubva izvozvi, be free and you are free. In you are free in the name of Jesus. Amen. Amen. Right. Panachinamata ichi chikuitika pamuri. Hanzi chii chikuitika panachinamata? Ndainzwa mudomo wangu uchisunga, mwiri wangu uchisungwa zvisingaite. Alright. Handiti hamuna mwana kwenguva yakakura sei? Hello? Hanzi hamuna mwana kwenguva yakadii? Kubva last year but 1. 2 years. Muchange mune mwana wenyu. Gore rinouya nenguva dzino tokunge muzodzoke netestimony on the same platform. You shall come back with the testimony. Why? Because ndikuona Mwari vakusunungurai. But chekupedzera kune munhu anorarama mamuri. Anotogara mamuri. Like in your body. Someone anorarama ari mamuri. And that person anofanira kuti abve. Navakaramba achirarama ari mamuri. It will cause a lot of troubles. Andikuzviwa kola. Hello, Mati Prophet. Hanzi mukati mopenyu wako mune munhu akurarama ari mauri. Saka munhu iye afanira kuti abviswe because akararama arimo zvichakonzeresa maproblems. Wakambosangana nenhau iyi? Zvakawanda zvinoitika mukati meupenyu hwangu. Prophet, upenyu hwangu hausi kufamba, even basa chairo handina. Hanzi munhu ari kurarama newe mukati mopenyu wako imomo. Akufanira kuti abve munhu iyeye akabva, then your life will be free. Hanzi munhu afanira kuti achibva iyeye akabva, your life will be free. Amen, Prophet. Saka ndobatsirika sei, Prophet? Hapamborina problem, even so. Anofanira kutobva izvo so. But zvatichaita ndezvekuti chakuita just a short prayer. Pane zvichibva pamuri zvamuchatoona either I don't know pamuri papo. Muchazviona physically. Hello. Spiritually. Hanzi pane zvichaitika vachanamata kashoti prayer right now, pane zvichaitika physically or spiritually zvamuchaona. Amen. Then ndiko kubva kwemunhu iyeye mamuri. Right. Mandinzwa nditi? Mati Prophet. Hanzi wandinzwa handiti? Utaona kuita short prayer. All right. Vare maso enyu. Amen. Vara maziso. Amen. Right. Ndinorayira munhu ari kugara mamuri. Ari kurarama ari mauri izvozvi. Ndiri kurayira munhu uyu ngaasuduruke izvozvi. Amen. Iwe wanga uchigara uri maari. It's your time. Time up. Amen. Yakwana nguva yekuti usuduruke maari izvozvi. Wanga uchigara maari. Wanga uchirarama uri maari. Uchirarama over your life. It's your time to move away. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Bana mbuya sudurukai pa mwana uizo bai pa mwana uizo rikidze mwana uizo abate mwana wake sudurukai pa mwana uizo sudurukai pa mwana uizo sudurukai chivai muende pa mwana uizo abate mwana wake now. Kaitaregedza. Amen. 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 You are free, Kola. You are free in the name of Jesus. You are free, my sister. Now you can feel now okay. Wakufila light anti. Wakunzwa sei wakufila light wakaremerwa wakumfila light so. You are free. Hanzi banaka nchikuna matira chicha waona. Apana shanda waona si da nchitaura. Ndono wangu chitaura wangu wabata upenyo wangu shitorekisa. You are free. God bless you so much. God bless you, my sister. End of the day, you're giving us a testimony. Thank you so much. God bless you. God bless you, God. All right. Prophet, pane mnaisa comment nanzi ndoda kutenda ne makana matraminina wangu aive ne moyo wake wakabva watopora hanzi ko zvinezvi achisina problem yemuyanga ne problem bva pamakamuna matra zvakastopa. Nemi vanhu vari kufona musina kudamwa muri kufonepi? Vanhu vari kufona. Nai my sister inga ndati ndikakudedza zita wani munhu ndichakufonera ibhekana mukana pane vamwe musafoni vamudisturba makoze vamwe. Maswera sei? Taswera maswera SIS MELLY. Sorry yenyu ndandichi yenge chiramba kuta through from this side saka ndamba nchitry. Okay. Zita? Ndi Judy. Right. Taura ina prophet. Prophet makadi zvenyu. Makadi ndizo. Kiripo makadi. Hello. Vari kutaura. Taurai. Vari kunzwa. Prophet ninda uyawo ndine matambudziko angu changoti gaga because zvakawandisa. Dambudziko rekutanga ndine problem nevana. Vana vangu vanoita ma problems kuchikoro kunyanya mukuru. Ane nguva dzaanoita. Okay. Ane nguva dzaanoita ma problems nema teachers. Then zvozongopera. Then mudiki futi anodaro futi kuchikoro. Saka zvinhu zvinogara zvingondinetsa kuti sei zvichidaro nekuti zvinoti zvikaitika zvopera mazuva zvinenge zvichiitika iwawo ndine hope dzandirenge ndichirota ndichiona vanhu vandisingazivi vandisinganzwisise saka handizive kuti zvinofamba sei ipapo
then ini ndozoya kwandiri inini ndagara munyika munomu for 20 years handina chinobatika chandinoita nemari yandinowana inongopera kunge ndabata mapepa handina chisvinhu chandinoita 20 years dzandagara muno munyika handina chandinokwanisa kuvaka pachezvangu kana kuvakira vabereki uye handina musha wandinogona kumisa handina munhu anondimisa kana kundipfimba munzira saka handitomboziva kuti chii chinonyatsoitika muupenyu hwangu saka ndachikumbira kunamatsiro. mogopfimbwa sei makatiwa murume kaeni hanzi makatiwa murume kola munogorogwa sei chokwadi because ndinorota ndichiitwa mukadzi nguva nenguva kunako vanhu vakatiyana vari kutrain but asi iye munhu anouya kuopedzenyu iye wacho murume wenye but munofanira kusunungurwa kwaari notenda yes kune zvakamboitika kudhara kana muchiri kuzvirangarira pamakangana asi makanga muri pavanhu but inhope but maitonge munhu ange kana pane vanhu pane munhu ari kupembererwa unge aroorwa here kunge something like that. muri kunzwa kola ndinotenda ichokwadi nekuti ndakambosangana futi nedzimwe hope ini ndakakura ndichigara natete vangu saka ndakasangana ndakaita pane zvakaitika ndakazongofuma ndiri panze handichombozoti chii chakaitika ndakangofuma ndiri panze pandakaedza kuvabvunza havana kuda kundibudira pachena chaizvo kuti zvii zvaitika kwandiri saka kubvira ipapo chinhu chinongotinetsa futi muupenyu hwangu kuti chii chakanyatsoitika kubva ipapo ndo pakatanga upenyu hwangu kusangomira zvakanaka. Alright. Chekutanga pamakarota pane event yaita sei kuroorwa makanga muchipiwa asi kudhara hama muchiri mwanasikana chaizvo manga muchitorodzwa ndinotenda ndakatorota ndakaunganirwa nevanhu zveshuwa vakatopfeka pachitange pane munhu ari kuroorwa asi nguva idzodzo handina kunge ndaziva kuti ndini ndakava ndichirodzwa asi kwakanga kune vanhu vakawanda vamwe vandisingatozivi mafesi avo. Exactly. So ndokupiwa kwamakaitwa kuchikwambo ichi ndakabvigara natetereni maigara kupi natetereni ndakagara natete ndaigara kudomboshava kugara kudomboshava ndobva mangofuma muri panze hawo manheru ere kana kuti masikati manheru ndakatozoita zvekutopepuka ndiri panze ndakutorova dhoo kuti ndivhurirwe dhoo timubude asi handizoti ndakabuda sei tete venyu vachiri vapenyu here zizvizvi aiwa tete vangu vakashaya vanga varanzodzi yababa venyu vachava ndizvo vanga varanzodzi yababa alright then totenda mwari noda kuti zita ripamura rina kuzova zita rine mumwe handitika but still maida kusirwa zvinhu natete venyu ndinotenda profeti nekuti pakashaya tete vangu inini ndakarota because ndine nguva dzandinorota sireki zvinhu zvinenge zvichitoizoitika ndakarota zuva ravashaya mangwana acho ndakarota mumba mangu muchipinda nyoka dzakawanda asi nyoka idzi dzakatadza kusvika pandanga ndiri asi pakanga paine panyoka idzi pakanga paine chimuswe chedzvinyu chakanga chiripo saka zvakangofuma zvichindinetsa kuti ko chii zvinorevei. Now we put this number 1. Dai makanga mune zita ratete venyu zvinhu zvinokwanisa kuzviitika kare. Then number 2. Handina zita ratete. Ndine zita ratete vangu nezita revamwe tete vangu asi tete vandakagara navo havasiro vane zita rangu. Yes, nekuti makanga musina zita raava
but still now sedadaro ndaona umwe nesaracheti asikwetere ava vamagara navo ati vamaigara navo ava vaida kukusirai zvinhu zvavo vaiti ini munofanira kusara mushandisa zvinhu zvavo ndavatete venyu ava pausiku vakanga vane shave rekuroya. So inini manga musingaziviwo semwari but vaida kuti inini kumashure vaida togokushandisai hatinya kuti semunhu wakazotanga achingachiziva mwari muchinamata ndokukunda kwamaita but vaida kuti zvitokure zviri mamuri zvitu zvavaita zvavaida kuti musare muchizviita asi mwari vari kukurwirai. Yes, saka makatiwa murume nati toeni kudhara atichiu nekunamata aimboita achienda achitasiya but chegeze ndikunamatirei kuti abve murume yeye anditika ndinotenda chikwambo chachodirei. Alright, varema swenyu muri kumba handiti? ndiri kumba. Varema swenyu. Okay, iko zvino ndinorayira atete lari pamuri. Iko zvino ndovarayira izvozvi atete vakagara pamuri vakakupai murume ndovarayira izvozvi ngavasudurike pamuri izvozvi. Imatete ndiri kusudurudzai paari. Iko zvino ndiri kusudurudzai paari izvozvi. Sudurukai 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 kubva pamusoro make izvozvi. Sudurukai vai musoro make atete uri kusudurudza izvozvi. Matete zvirisa moto izvozvipamurika. Murume wamakaya pamwana iyoyo zvikumusudurudza izvozvi. Murume wamakamupa izvozvi kudzisai pamwana uyu icho husband wese murume wese waakapira iko zvino nokusudurudzaiko zvino nokusudurudzaiko zvino nokusudurudzaiko zvino nokusudurudzaiko zvino chibuka pari izvozvi. Chibuka. Tachose ipapo. Chibuka ipapo. Ibva pamwana uyu, iwe chikwambo ndinokubvisa pamwana uyu. Usagare pamwana uyu. Siyaroho. Agare zvakanaka. Kudzinga chikwambo izvozvi. Tachose.
dzokera kumakuwa dzokera kwawakatorwa hauchashamburi pamwana uyu kubva nhasi in Jesus name you are free. ari kuti ndimondibvisa pana pandimondibvina ndoendepi hanzi ndoendepi share guys, share the life guys, share the life, reach as many people as possible, share the life guys, share the life. hanzi ndoendepi hanzi ndoita chii handoita sei kwai hatina kwatondo takapiwa kwanzi kupi kwatinoenda kupiko kwai ndodzoka kwai mondibvisa pano ndo pangu kwai regai ndigare pano kwai pamusha pangu pano vari ngotaura zvokuti hatiine ndinogara pano kwai izvo here vari kuramba kubva vari kuti handibve ndobva ndichindepi ndibve ndichindepi handibve ndichindepi vari complain hanzi vari kuda kundibvisa kwai tamusiya kwai
musaite zvamuda naye tachida kuenda naye. Kwai asi tiyadzoka. Kwai asi tinodzoka tiyadzoka chete. Amuchadzoke ipapo, amuchadzoke zvachose ipapo. Amuchadzoke zvakare kupanhasi. You are free. In Jesus' name. We pray. Amen. You are free and free and free and free and free. In the name of Jesus. Free from your power, free from your power. Chindai zvinaiva tete handi mati moindai nainguri vaoneka ndoinda chindai musiye mwana yezvo. Chindai. You are free. You are free. Hey. In the name of Jesus. Amen. You are free. Nainguri vaoneka ngavachinda kuda kutambudza vana naivanoteta ngavachinda kutambudza mwana nguri vaoneka nedhimoni iro riri stubborn dhimoni chairo. Ndosaka vakamusungira zvinhu zvake zvese vatori stubborn iro ritori stubborn dhimoni racho. So you are free. Mama. Hello? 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 Uri kunzwa sei kona? Hello? Uri kunzwa sei? Wakunzwa zviri nani? Yeah. Hanzi you are free kona. Amen. Wish you all the best kola but iwowo kola kubva nhasi zvinhu zvabviswa vati dhimoni riri kutenderera pauri riri very stubborn rakachallenge kuti ndinodzoka chete. Saka iwe zvowoita zvibatsirire kunamatawo. Mira 12 o'clock dziya mira sumuka seta alarm dzidzira kumuka na 12 chinamata dzidzira kumuka na 3 uchizvinamatira wega uchiramba muyai. Amen. Amen. Ameno prophet apedza iri. Ndinotenda So Mwari vakusunungurai nhasi manheru pamucharara mucharota upenyu hwenyu kwawakuenda. Amen. Ndinotenda prophet, ndinotenda munhu waMwari, ndinotenda. Amen. Thank you so much. Thank you my sister. Bless you. Right. Ndikushanda nosari kufona ava vasina kudama masita muri kufona muchindepi. Nokuti ini ndine list pano yevanhu vari kufona vakangokwana vatavhara vamwe muchauyawo next week. Pane ndishaura zvinhu zvinenge muchiginowa panotaurwa zvinhu zviri important munoiginowa moda zvinhu zvisina basa. Handiti saka sorry yenyu muchaziva kuti panofamba sei apa. Tikumboenda nelist right. Mai anesu fonai. Mai anesu fonai. Mai anesu vachimira tete fonai. Tete chaivo fonai. Mai anesu kana tete chaivo one of you guys fonai. Mai anesu kana tete chaivo one of you guys fonai. Mai anesu kana tete chaivo one of you guys fonai. Ndikufona ndine list guys. I have my list.
saka musanesekane henyu hakuna chaka mukati indazodai tikuita nelist guys zvaipana zvine order handitika tikuita zvinhu zvine order. Hello Kola tipo makadii ndikutaura nani vekupi muri vekupi alright hatoenda kukonfirma nokuti munhu anouya akavhoisira chinji munhu anouya akati ndini taura naprofeti makadii zvenyu ndipo profeti chekutanga ndakambopuwa testimony pamakapedzisira kuuya yeengagement yangu ndikakumbira kuti mundinamatiro nekuti munhu anga alembisa kuti achauya. So problem inomboramba ichiitika mulife mangu yekuti kupromiswa zvinhu zvisingazadziswe, number 1. Number 2 ndazoziva kupromiswa zvinhu zvisingaitike. Alright. Okay. Hello? Endera mberi vangu vachibvunza. zvisingazokadzikwa profeti. Number 2 ndasingazozviziva kuti ndine family saka ndichandamutaurirawo saka ndachida kuti mundinamatiro kuti pandichazotaurawo also kuvinisa vanga vachachauya kumba osvobva zvazadziswa. And then ndiri kuramba ndichita dambudziko rematansos ari kuramba achienda achidzoka. Ende ndinasisi wangu vanogara nawo vakaitwa papsmia iya yekutariswa kuti nekensa here saka madhirisa auti adzoka nhasi ikanzi ari positive for candida infection. Saka izvine zvaasi kubvwa musha akatorara zvekutoti vabada ndatoshayiwa kuti ndatopererwa ndatoshayiwa kuti ndoitose ine ndinoitawo dambudziko rekuti ndikabata mari haione kuti yaenda kupi kana salari inoriri kana yapolisa yaenda. vari kuti vanekeri mati profeti vanekensa vari kuti haisi cancer candida infection vaibatwa inonzi candida infection. Pakupa masaatemwa nemusoro vakangoti vabada ndatoshayiwa kuti ndoita mapirisi hapana mai anesu but iyi haisi cancer kachingori chinhu chinoti unondopiwa mushonga chichitorapiwa chipera. Ndofunga zvangu haana kunzwisisa zvangoenda musoro make angofunga kuti hameno nokuti panzi positive apa angofunga kuti hameno zvinhu zvinokuvadza ifungwa dzake. Aiwa, it's just an infection, yeast infection inoitika kumadzimai. Inongorapiwa mheno, vamwe vanoshandisa macreams, vamwe vanoshandisa mheno zvinoshandiswa kuti zvipere. Anzi ari kupi? Ari kuJoburg. All right, no problem. Not a problem. All right. Saka kuna mada izozvi kuti musunungurwa nditika. All right. Sare masaini na madi. All right. Noda kwa time I don't know muri kupi muri kubasa muri kumba. Muri kumba. Nditori mbedroom. All right. Close your eyes. Yes. Kuvanas, I command all the forces. All the forces. They are rufu in your family. They are always singa family murimeni. Au penyo wako singa family zese. Chese chiri kufamba. Mweya wanga uchikonzeresa tinoparadza zvachose izvozvi. We destroy that spirit. We destroy that force. Spirit anti-marriage. Mweya wekusagara mumba. Mweya wekusabata zvinhu zvinobatika. Mweya wekudzorera kumashure wekurwarirwa. Iwe mweya wetsvina ndinokudzorera kumashure from today. I reverse you. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. From today, you are free. You will see my breakthroughs open way. In Jesus' name we pray. Amen. Done. God bless you.
anzi urunda kunoudza munhu kuti ndine nhumbu kuti munhu asaora moyo. Hanzi ndafind out nhasi ndine nhumbu. Saka munhu arida kuenda kunoudza anzi nekuti vanhu zvese zvaanowanzo kuita hazvinyatso kubudirira. Saka aranga achida kuti muna matire kuti paanoenda kunoudza muridzi wenhumbu uyu azvigamuchire. Oh. Yes. All right. Hanzi usatye yako. All right. Thank you, caller. All right, sharp. Right, tetesha iyo phone itione. Andikwanisi kuita na call yenyu because kundibuditsira a certain number. Okay, ndakuona. I see you. Hello? Hello? Yes, taurai na Prophet. Hello. Prophet Magadi. Magadi. Tiripo ino ndine dambudziko Prophet. Kare kwangu ndaimbovhisitirwawo nemaspiritual husband iwaye. Ndobva vatosvika papoint yekuti ndinombotandotsamya. Lately ndinowana munhu anondishanyira obva angodisappear kana atiraya kusvika. Then kana zvangodaro ndinotoita some problem. Then also ndinoita problem yekuti kwandakanga ndakaroorwa ndinoramba ndichirota murume anga akandiroora achiita ufa wakaroorwa futi. And then ndinorota futi mwanzvadzi yangu ichiuya ichirwisana neni kuhope. Such that marriage iri kunetsa zvese zviri kungonetsa. Izvino ndine munhu wandiri kufambidzana naye ndakandifanwa unosangana naye vhiza rangu rakatombonetsa kuti ndaiti ndikari uploada ronzi harisi kuonekwa. Saka problem yangu iri panyaya dzemarriage, iri panyaya dzekushanyirwa. Munhu anoshanya pamovha aenda then vongoti kuva kwedu kuri kungoitika zvinhu vanhu havasi kungovi vana vari kungokorwisana. Kushanirwa nechikombe. Aiwa munhu wandisingatozivi. Anongokushanyirai munhu wamusingazivi. Atida kurara neni usiku ndakarara. Oh, usiku, all right. All right. Okay. All right. Saka murida kuti munhu asashanye. Ndiri kubhiliva because kudhara yaitoita spiritual husband yaitoya kuzorara neni. But zvinezvi anoti akauya munhu pamwe handioni face pamwe ndinoona face pamwe ndomuka ndonamata obva disappear. Asi handisi kuona ari munhu ndiri kuona iri nyoka iyi. Mati? Handisi kuona munhu. Ndiri kuona nyoka. Munhu wacho ndinomuona asi handikwanisi kurecognize. Hanzi handisi kuona nyoka, handisi kuona munhu, ndiri kuona nyoka. Handitozivi ini nyoka ndandisingaiona ndaiona munhu. Pamwe ndiye munhu aizochinja iye kuti munhu iri nyoka. Pamwe ndiye handitombozvirambi zvamuri kutaura because zvinhu zvangu hazvitoiti. Right, so but nyoka iyi yaane time ichikera, yaane time kubva muchiri mwana mudiki muchikura. Asi inini muri mukuru. Handisi kunyatsovanzwa Melly. Hanzi nyoka iyi yaane time ichikuteerai kubva muchikura. Handimbozvirambi mufunge because zvinhu kubva ndichikura ndezvinhu zvaingodinetsa havasi kunyeka. All right, saka ndoda kuti musunungurwe naMwari nai. Sure. Yes, because mazita emhuri yenyu ndamaona ari pang'anga dzakasiyana-siyana. Ndiri kuvanzira kure kure. Hanzi mazita ndikuona ari pang'anga dzakasiyana-siyana. Emhuri yenyu. Mazita emhuri yenyu hanzi ndiri kuona ari pang'anga dzakasiyana-siyana. Pachi? Pang'anga. Hazvimbondishamisi mufunge because pane hanzvadzi yandinorote inouya chirwisana neni usiku. Iri kuti iri kwerezizvi. Inotogara kunyika kwandiri kugara. All right, but mamwe mazita acho zita renyu rimwe rakanyorwa kuno muchizeko kwamurewo. Handisiwanzwa Melly. Kwai kune rimwe zita rakanyorwa nechekuZimbabwe kusai kudivire kwamurewa uko. Kudivire kwamurewa handizivi. Also poita mamwe mazita zvakanyorwa kupingi.
Kai kwete master mama akasiwa kuchipinge. Akanyikwa kuchipinge. Akanosiwa iko kumaster. Kumusha kwedu kumanyikaland saka kuchipinga azvitochanisi. Then so Rabuti wasunungurwe. Dauti musunungurwe kuzikinurwe. Anidika? Kai kidati musunungurwe. Vanhu vanokurwisai handingambokudze vati magara munovaziva. Hanzi munovaziva vanhu venyu vari kugwisai. Handingakuudzi asi munovaziva. Mumwe wacho ndinomuziva ndeweukama because ndinomuona ndichirwisana naye kude. Saka hakuna zvimwe izvozvo chama kuda chete ndakati ndisunungurwe muve ndirisenyutsva zvizoitika zvakanaka. Handisonzwa mele chito. Kwai ndoda kunamatirai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. All right. Okay. Are you ready? Magadzirira. Yes. Okay. All right. Whatever say. Close your eyes. Okay. All right. And kubva izvozvi inorayira munhu uyu anokurwisai kuhope ngabve kuhope dzenyu asiye upenyu hwenyu ufambe zvakanaka. Iro uri kuhope dzake ndinokurayira nokusunurudza ikoko. Pakuhope dzake ikoko wakasunga upenyu hwake, zita rake wakarishandisa, wakabata zita rake, unoshandisa zita rake nekuisa moto izvozvi. Iko zvino nekuisa moto iko zvino zvawakamudzikisa mwana uyu, zvawakamushandisa zvese, zvaunogarisa paari zvese, ndikuzvisurudza izvozvi, ngazvipe izvozvi, ngazvipe izvozvi, zvawakamudzikisa mwana uyu, zvawakamugarisa paari, suduruka izvozvi. Suduruka izvozvi. Suduruka pamwana izvozvi. Suduruka pamwana izvozvi. Suduruka pamwana izvozvi. Suduruka pamwana izvozvi. Suduruka ipapo. Suduruka ipapo. Suduruka ipapo. Suduruka ipapo. Mudumbu make. Pachesti pake. Paunogara pake. Izvozvi. Suduruka izvozvi. Right now. Right now. Right now. Wakagara paari kubva nhasi. I destroy in the name of Jesus. Amen. Right. Pana chikunamata chichiitika pamuri. Hanzi pana chikunamatira chichiitika pamuri. The last prayer, short prayer, but last, and this short prayer, and this last. Pane zvinhu, pane chinhu changa chakaiswa mamuri, changa chigara mamuri, changa chifamba mamuri. Pane chinhu ichi. Hanzi pane chinhu changa chakaiswa pamuri, chakagara pamuri, changa chifamba mamuri. Okay. So, nezita raJesu, it was a spirit. It was a demon ranga richimonita zvese zvamamuchita paupenyu hwenyu. Hanzi ranga ridhimoni ranga chimonita. Ipapo hasi kumbonyepa because ndinoita a lot of things kana zvakuda kuitika ndotanga kurwiswa ndototanga kuitika resistance. Very true. But after this short prayer, shaitika food. Amen. Right. Bata imudugu menyu. Ndabata.
Bate mdumenyu, the chest. And school answer Matei mudumbu menyu. As bate mdumenyu. Right. But I must say, yeah, that would bring down your money. I thought you food to Pamuri, who is you. I think it was a Gawana Pamuri. I took Muzinga, I got to get food, Pamuri protection. Amen. Right. The Kuraira, Munagara Pamuri. No more than this, Rajesh. No more than this, Rajesh. Mr. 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 Rajesh. The Kuraira Cosino, Munagara Pamuri. Iso, Singasu Ruke. Zachose, gas porque zachose. In the name of Jesus Christ, Vanas in your system, blood, Vanas be free. Amen. From everything. Amen. Vanas start your new life. You are healed, delivered, and you are free. Amen. Amen. God bless you, Kola. Thank you. Thank you. Right. Queen Gumbo achifona. Queen Kananyarai, one of the two. Queen Kananyarai, one of the two. Queen Kananyarai, one of the two. 491. Queen or Nyarai. Ngatite fast guys. Airtime. Munenge matenga airtime 59 rand. Moya zvenyu pano mogara 15 minutes. I direct line guy. Muchitaura zveina profit 15 minutes. Umani ngazotenga airtime yake. Paringa kudada achifona yobva ndindi yapera. Hachawisisi kuti kufamba sei. Mazvoro zvanachikudza. Mematenga 59 rand. Iwe nochangwesa limit yekuti munhu ngatenge airtime yake 130 rand. Nokuti munhu unonyatsa kurelaxa muchigara wena. Saka guys, itaitione aripo here Queen Gumbo. Kana kuti Nyarai, because ndikatodarika ndadarika. Queen Gumbo kana kuti Nyarai muripo here. Queen Gumbo kana kuti Nyarai. Alright, kana vasipo rega itimbodarika. Memory kana kuti Jenny 49. Memory kana kuti Jenny. Memory kana kuti Jenny 49. Memory kana kuti Jenny. All right. Hello. Sisweli maswera se. Taskura sika nani? Narudo ndonga mafona nasantapedza basa. Narudo? Kodana. Ndinambodeza ndina sira kanzirudo pana. Wabadza tenga airtime. Takatenga last time mukatoti. Aiwa, last time baba takataura takadliwa baba akaenda ku maintenance kadza vanhu. Nokuti hanga tingasagarika dai mwedzi tine airtime. Akaenda kwa rume maintenance zvepaya. Aiwa kwete mini bafta maintenance bana natenga 100 ndikazotenga kuti last week maitenga profit vasipwe. Pakapesa kuya profit but ndanga ndisina magetsi saka ndina kuona live. Bidi zvino kana magetsi angaenda mbosha yangu yakaenda kuma maintenance. Chiti wangu mutari na profit ichapera vamwe vatenga items avasina kutaura. Makangaenda ku maintenance uku vari masikadobhadhara maintenance uku airtime iyoyo. Chitaura ina profit fast. Profit Makadii. Profit makadii. Taura vari kukunzwa. Makadii. Ndinane profit ndanetsoone spiritual husband. Anonetsa na spiritual husband. Ndinetseka upenyu hwese handina ndinotoita dambudziko remudumbu every time ndinenge ndasangana nespiritual husband iyo ndikawadziwa nemudumbu ndinoswera muswero wese ndichingobudisa mweya zuva rese uchingobuda mudumbu muchingosura shuwa here kola zvani vakaita setorevesa munhu wamwari kuti sura handisi kunzwa
hanzi maningo yakadii it's more than 20 years zvatodarika 20 years ndakangopinda mumarriage hatinambogara ndingova nemwana 1 yezvi kana kurelationship handitorina ndingori munhu angozvigarirawo. Alright. Segeti kuna matiri. Adzazvo vana vyataura nesegeti kuna matiri kuti mukusuta mukuda kusungurwa patambura sho. Alright. Dai prophet. Nyaya yekubudisa mweya iyi vakambozama zvokudlawo zvimwe zvinhu zvinenge zvichida uyu hazvikoni kupera here naikona. Kana zvinongoti zvinoitika kana ndasangana nespecial husband kwete kuti pamwese zvinge zviri right musi wandosangana nazvo ndo pazvinoitika izvozvo. Alright. Ndandafunga kuti twindizi muchikoita izvozvo zvazvatondinetsa kuti kola. Handisi kuvanzwa. Okay. Alright. Vari kukunzwai? Hello? Hello, Prophet. Yes, thank you. Right. Batai mudumbu. Abata. Batai mudumbu. Ndakabata SIS MELLY. Mira network yave inenge kunetsa. Imi zvimwe zvinosekesa. Saka zvinorega kusekesa tenge kudai kuseka. Zvosekesa asi zvogwadza zvousatisa zvosekesa. Pane vane number +44 vane WhatsApp yeblue please. Zimene kuseka mutsito. Zvimwe zvinhu zvichiusatisa zvichigwadza asi zvichitosekesa. Hello, yes, network yenyu ndofana mbeda chinetsa. Chitaura navo. Hello, Prophet. Ndabata mudumbu. Alright, thank you. Right, farema sei rekurayira chese chakazvengeza murume. Chakazvengeza marriage yenu. Chese rikuchirayira izvozvi. Ngatisungirwe pamuri right now. Be free right now. Kuba nhasi masunungurwa mai. Mariwa na mari kuba nhasi masunungurwa. From today. Sanzi na Jehovah masunungurwa kuba nhasi. Amen. Amen. Chende muone kubata kwa mwari paubini. Amen kola. Masunungurwa pana muzoyare testimony mutuza titi zvemweya unongobuda pose kana munhu chicho ngachenge kuya. Ngatorega zvachose. Pakazara vanhu kudai unenge watona kunyarara akubatsiri. Akubatsiri. Ishuwa unoida kubatsirwa nechimwe ende maspecial husbands ayatonetsa chaiwo. Anetsa. Alright kola, thank you very much. Thank you, sis. Handiziva vane namba irikufona iringoramba ichifona chingwapi yawo kuti ine namba ipi mina ndinofonere back to you. Alright, queen avepo here. Vane namba iyi ngori vabvira ndiani uyu. Hello kola. Ndikutaura nani? Dzimai phone imwe please. Dzimai imwe phone. Dzimai kana muchiya please uyaione phone 1 tikunze kunzwanana. Ndijeni kautaura na Prophet. Makadi Prophet. Makadi zvenyu. Makadi yenyu. Iripo zvede makadiwo. Ndiri pangu handisi kunyatsokunzwa iya. Alright, chirega ndokuudzai. Hanzi makadi zvenyu. Prophet vakati tiripo makadi. Taurai dambudziko. Prophet, ini ndine dambudziko. Ndane makore over 50. Handisati ndamboroorwa. Ndinoita munyama. Ndine ma-spiritual husband. Ndinorwadziwa nemakumbo zvekuti kufamba kwacho dzimwe nedzenguva kunotondinetsa uyezve ndine asthma. Kana ndichida kuti ndinamatirwewo. Okay. Mavanzwa? Yes. Handina chandiri kunzwa SIS MELLY. Alright, aiwa mamuchitanangura ndimi saka ndachitobvunza kuti mavanzwa here. Vakuti vakunzwai? Vati vandinzwa. Vakunzwai.
Okay. Naive vamwe network zikutravela kuenda kumba saka pandosvika kumba ndini. Muri kufamba. Asi mavanzwa. Yes, ndikwazi zviri clear. Saka vataura saka nawo makuda kuti muchivanamatira mutaure something handizivi. Yes, thank you so much. Alright, ngedza ndikunamatira mama. Kuda kungosunungurwa chete. Wewe kumusha kwenyu. Hanzi muda kusunungurwa chete mweye kumusha kwenyu. Regendo kunamatira. Kubva iko zvino sunungurwa kubva kumweya iyi. Kumusha kwenyu. Yese ngekabata upenyu hwenyu. Sunungurwa zvachose. Yese ngekasunga life yenyu. Sunungurwa zvachose. Yese ngekigara paupenyu hwenyu. Sunungurwa zvachose. Yese ngekabata upenyu hwenyu. Amen. Sunungurwa zvachose. Vanhasi dzikinurwai. Amen. Nezita raJesu. Amen. Amen. Munyaya yakati kurei, but still, for now it's done. You are free. Hanzi mune nyaya yakati kurei, but for now it's done. Saka vozoita sei na iprofeti zvamati pane nyaya yakati kurei? Vachida kuti vanamatire zvakare vataurire navo. Saka vanofanira kuzodzoka futi. Very true. Vanofanira kudzoka futi. It's a long story. Okay. Kola, machinzwaka? Hanzi munofanira kuti muzomana iyo zvino manamatirwa yenyu handitika zvichaita nani asi mune nyawe yakakura munofanira kuti muzodzoka futi zvakare munamatirwe. Zvindiri kunzwa mashoulder zangu dzekuremerwa. Makaremerwa pamwe zvidhoma zvakatogara mashoulder. Kubva gore rakapera ndichingotraya kuvabata profeti handina kukwanisa kuvabata. Aiwa vabatiki ava zvokumanya. Mutotamira panenge waya panepa papa mutonyatso kutotenga airtime yenyu yakati totokupai kana kuti 20 minutes dzenyu munyatsobatsirwa. Ndakambotenga 20, ndakambotumira 20 ndakambotumira 20 saka zvino 20 munoziva kuti 20 yenyu yaptopera kudhara tikufana kuZimbabwe kapa direct into South Africa. Right, then my shoulders are on trabuti vachinge vane something chavari kubvisa right shoulder avo. Hanzi itai kunge muri kubvisa something right shoulder yenyu. Right shoulder. Then also the left shoulder muri kubvisa 3 times. Hanzi kune imwe shoulder futi itai kunge mune zvamuri kubvisa futi 3 times. Ndaita. All right. Nehana yangu iri kurova zvokurova zviya. Iri kurova zvingaiti. All right. Handina kunzwisisa. Vari kutaura zvehana yenyu kuti iri kurova here ngati iri kurova. But vane nyaya mama utozikwandika haya zvitu dzakati wandei. Zvetikunamatei zvakare. Alright. Mazviwa kakwaitara chokwadi nyaya dzenyu dzakati wandei dzakati kurei futi. Saka munati mungatenga ka 20 kenyu kamunotenga ka hapana zvakanoita ndozoita kunge ndikusaunda rafu kana kuti ruduka but truly speaking kapera kare kangorwa mudenga kana muchiita nhau maudzwa kuti nhau yakakura mudzoke pano tengai airtime yenyu muyatsokupai nguva yenyu chaizvo munyatsoitirwa zvinhu zvenyu zvakakwana. Handinogona kuzviita sisime. Alright, no problem. Chiita matigwa izvo iko zvino zvemafudzi zvimozodzoka next week zvatauka. Right. Apa muri kundizwa zvakanaka? Tirikunzwai. Okay, iwe uri kundizwa manje. Hello manje. Muri kuvanzwa here? Sinatsokuvanzwa, vari kudimbuka. Okay, kanditoisa phone padhuze. Wakuvanzwa? Makundizwa zvakanaka? Yeah, ndakukunzwai. All right, thank you so much. God bless you. Right. Kubva izvozvi sunungurwai pamwe kukuterai nemaseni sunungurwai pamwe kukuterai wese wakabata pamuri wava blood pressure ngaisudruke pamuri mweya wese wakagara mamuri ngausudruke izvozvi mweya wese wakagara munyama menyu ngausudruke izvozvi mweya wese wakagara pautano hwenyu is free right now. I command you to be free in the name of Jesus.
Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus Christ. Amen. Masunungu Wamai, you are free. Thank you so much. God bless you. Thank you. Right, caller. Next week, talk on next week. Right. Queen aripo ere. Queen kana kuti eni. Queen kana kuti eni. Queen kana kuti eni aripo ere. Right. Hello. Do one. Hello, SIS MELLY Queen. All right. Etaura na Queen unonzi Queen ani? Kumba. All right. Chitaura prophet. Maswera say prophet. Hello, makati unasema say. Ndaswera SIS MELLY motoita mchiturikira ndikuvakanzvira kuri. All right, no problem. Oh. All right. Inini ndinewo problem yangu yekuti nyange ushanda like last year pane basa randakashanda nedhisi yekubhadharwa unotoshanda but kubhadharwa kunonetsa handisi kubhadharwa pamabasa andinenge ndaitawo maproject une watoisawo kamari kako uchifinansa project ubva waregedza kubhadharwa plus ndinorota hope dzakasiyana siyana sometimes kubva mashure kundotorota ndinorota kumusha kumba kwavabereki vangu ndiri muno muSouth Africa ndinotorota kumba chaiko chaiko like mhuri yese tichirwiswa tichimhanyiswa nenyoka then hatizomboiti kana time tinogona kutoti as a family pane problem inogona kutotiwira semhuri then pane pandinorota dzimwe hope dzokuti kana inini wachoni handigoni kanzwisisa kuti dzii dzichirevei and sometimes mukurota kwachoni ndoti ndichangopepuka zvezve ndichiri kurangarira ndichitoziva kuti something is vivid ndine message but ndikangogare ndinoita blank kusara ndisingachatozivi kuti gara zveyandarota kuti chii. Alright. Then kuri kurelationship uku marriage hakuna and I'm now going towards my 35 ndine mwana wani wandakatoita ndichiri muteenage uku une uchingozama wasa hapana kana chiri kubuda then necheku left side kwangu uku pazasi peshoulder blade apapa pane pain iripo ndinorwadziwa ipapapa kumusana ukuku pandaingofungidzira kuti maybe zvigaro zvatichigara hazvinei zvisiri comfortable then this whole year mabasa haasi kana kubatika because ndeifanirwa kuti kana ndabhadharwawo wozotora mari yayo uenda kumberi manje handisina kubhadharwa it means ndendiri stuck saka zvinhu zvangu hazvisi kunyatsofamba zvandinoda kubva zvandabva kumba. No problem. Satya. Don't worry. Samtara kuchifamba manje. You come with the testimony, already. Hangu shadzwakane testimony wazwa you come with the testimony. Samtara kuchifamba zvakanaka. Okay. Thank you so much. All right, together nikuna matray but muri yenyu manje mada muri yenyu kwani iri kuno kuZimbabwe. Hangu muri yenyu iri kuZimbabwe ere? Everyone else is in Zimbabwe ndinenge ndisiri kumba. Hanzi vese variko ndindoga ndisiri. Kwanisa ndaizoboibatsirwa inamatiro inouya kuReuton Sports Club kuna 4th kwatiri kuna matwana. Hanzi moza muri yenyu vamboya kuReuton Sports Club kuna 4th vambonamatirwa muri yekumba kwenyu. SIS MELLY ndokudza inhema iroro ishoko risingagamuchiriki. Kumba kwenyu? Nekuti asi munoita zvechinganga kumba kwenyu? hatitomboiti zvechinganga kasuti tingoriwo kumatraditional church aya machechi akaraya vatombogamuchiri zvaya zvekuti munhu unganonamatirwa samwe vanongobhiliva kuti as a family yes hatibati mushonga hatichi zvemudzima asi tinongonamata asi kuzova tichisimukai mubude muchechi yenyu yakarei muchipiteedza idzi dzamazuva ano mukwidza hapana anotombonipa nzeve ipapo dzekare rinorova dzipi pana Roma? Traditional church edu aya All right, no problem. No problem. There's no one in my family. It's common. It's normal. All right. Take the number training watch. Thank you.
Father, in the name of Jesus, declare nyasha nekusunungurwa zvachose paupenyu hwenyu kubva zvino muri wenyu ngairwirwe. But ndaona majefe yese ichipera muchinguva chipfupi. Ndaona death after death in a short space of time. Urukunzwa hanzi ndaona mhuri yenyu ichipera manje within a short space of time. Ndaona rufu after rufu. So family kana ichikwanisa kunamata nezvazvo sezvo vachinamata zvavo ngavanamate nezvazvo kozi zvikasadaro nyoka dzanasekuru wenyu dzichida kupedza kuda ropa. So kwai nyoka dzanasekuru venyu manje dzinenge dzakuda ropa, saka ngapatonamatiwa sezvo vachiziva havo Mwari ngavanamate. Chinonetsa ndechekuti SIS MELLY on a nutshell isu vana tinonamata asi tiriko kumatraditional church ikoko tinonamata. Vabereki vanhu zvavanongozvaramira kunge kusina chiriko kind of life yayo kungoti tiriko havaiti kuchivanhu kuchechi kwatitoni zvezvokuti hazvina serious mukati ndezvimwe zvazvo kungoto fellowship tikafa tichawana vanotiviga. Isusu vana tisi takatosimbira kuti aiwa kuna Jesu kune ruponeso. Saka imi muzamave independent makuzvimirira chinokurida kuti murambe muri machechi imomochi matraditional chechi yenyu hamuchidza kuzvinitira kuchechi kwamunonobatirwa. Because mava independent kaini. Ini ndiri kuzvitaurira ndakazvimiririra. Ndini ndau yakanaka nedambudziko rangu ndauya ndakazvimirira. Iwe wacho wakazvimirira sei uri dambudziko rako sei uchiri kuenda kumatraditional chechi kwaunoziva kuti kune kusina kunyatsosimba pakunamata. Makuanyanyira. Amubvunza akuanyanyira vamwane ndichibvunza prophet. Orthodox kuti paunotosiya kuti wabva mukusatoinamata zvachose kwaune wakanosangana neshoko rokutoti zvokwadi kuna Jesu. Hazvisi zvokuti tiri ikoko kwatiri kunamata tiri zvinhu zvazviri kusafamba. Takatoonawo drastic change kubva patachinja kuti zveshuwa munhu angoraramise mhuka munhu anofangwa kuenda kunonamata. Vane vatanga kukusvikira vachikuwitnesera nevhangeri kuti mushoko umu muna Jesu mupenyu anorarama. Ndokwavonotanga kupinda handiti maona. Alright, chinamatiro. But we need to talk about other things about the family and taura directly, but we need to talk now to Marabiti Shakanaka, also Wakurangarwe, and also some of the secrets of the family you need to know. Okay, that's where the family. And some of the secrets you need to know. So you need to talk na prophet. I don't know what you're talking about. Say. Imbomira kuita speed zvekola ina ndiri kukutsanangurira. Ndiri kuudza zvakutaura wachinditurikire. Saka ndiri vandoda kutoti ndibvunza kuti zvino uchaita sei nekuti prophet havadi kuti namba dzavo vakandipa. Ndoda kuti muchiteerera madiaries ose vaya pamunoya muchiti kwai namba chiti ni namba dzaprofet handipi vanhu sokutaura kwandakaita. Prophet instructed me directly kuti namba dzavo ndisape munhu. Kana muchida kufona namba dzekutanga dziya dzemasekretary ndo dzamunofonera. Iyi personal number yavo vakainstructa kuti ndisape munhu nokuti zvinozokuita confusion kune channels kune procedures dzekwawo. Saka mazvinzwisisa pano kana ndataura varipo asi makuwa kuitira kuti mangwana mukaona mati tokumbura namba dzaprofet ndikasapindura muzoti nemhaka yei ndisina kukupindurai. Chitaura kola. Ndakamirira kwamuri kuti muprofeti vati ndigotaura navo handizivi channel procedure kuti ndofamba nenzira ipi. Thank you so much. Let me pray for you. Close your eyes. All right. Father, in the name of Jesus, the Bible will not declare about penny mana uyu. You not declare nyasha nokusunungurwa zvachose kubaiko zvino. Be free in your life, be delivered in your life, in Jesus' name. Amen. Thank you so much. You are blessed. God bless you. Right. Saka namba ndofunga changotora dzemaprofeti dzemasecretary dzofona ipapa handiti prophet vasiya perelationship zveSIS MELLY todawo kupinda mba.
Matima. Hanzi masiya pe relationship ndoda kupinda mumba. Okay, thank you so much. Ndikuna matirawo marriage mugarewo mumba musunungurwe muve nemba yenyu kubva iko zvino nezita raJesu. Amen. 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 Right, Kola. Thank you, Kola. Uzotora namba dzema ndichati futi pakupedzisira tipine futi namba dzema secretary apa ndidzo mucharamba muchifona idzodzo. All right. Sharp. Right. Hello. Kola hello. Ndi hero. Ndi right. Taura na prophet. Okay, makadi prophet. Ndizve mama. Hello. Hanzi tiripo makadi yenyu. Inini prophet ndikuda kuna matiro uline nambere andikuda ombereko. Nekuti futi ndina matiro nemurume wangu munhu anokushandiswa nevanhu anoita zvakanaka muupenyu hwakasa kana chinobuda. Right. All right. But ndakune makabereka mwana. But ndine mwana Mira terera mira muterere. Taura prophet. all right. Ndiri kuti ndakunai mune mwana. Asi ndaziva kuti hamuna mwana. Hanzi ndinaye mwana from a previous marriage. All right. Asi apa pamarriage mwana ndiye akunetsa apa here kana. Pamarriage yavari ndo mwana panetsa. Okay, all right. Ko murume wavo uyu ambori nemwana here kumashure. Hanzi murume wenyu ane mwana kumashure here Kola. akanga akambororo ane vana. Hanzi akakambororo anawo vana. Mane gore nechigara mese mane modzana mane how many I don't know how many. Hanzi munenguva yakareba zvakadi muchigara mese. Kubva 2019. 2019. So it's 23 years. Saka kubva ipapo hamuchikwanisa kubata mwana. Kubva ipapo havana mwana. All right. Okay. All right. Muri mese nemurume aripi? Hanzi murume wenyu ari pasaidi here. Aiwa asi pasaidi ini ndiri kubasa nhasi. Hanzi ndiri kubasa iye hapo pavari. All right. No problem. Aiwa. Makorokoto wana wenyu mato anaye masunungurwa. Hanzi makorokoto Kola mochitenga preparation. Mashuwa. Ndaita basa prophet ndetenda Mwari. Ndetenda Mwari wamikufaiti mbari kuti mukina matirewo. Thank you so much. Ndikuna matirei. China matibai. Asima muri basa manje zvino mukatanga kurizanira basa rapo zvashambe zvakanaka. Zvowanzi mukatenga zvino kuti paita zvinoitika muri pabasa apo zvinosomba zvakanaka here. Zvinofamba zvakanaka ndina matirei ndingotenda kuti Mwari achazvipa. Yes. All right. I think that we're not just a small prayer, but even if the prayer is all right. But I'm going to be in the match. Hanzi chibata yamudu mumei ndikuna matirei. All right. Father, in the name of Jesus, kuvanasi ndugudenyu ngamusumukirwe mukwanise kubata mwana. Waiza chose. Tikiri waiza chose. Wesanga kabata upenyu wenyu ngaachiregedze. Let your life be free, let your life be delivered. Kuvanasi upenyu wenyu ngauginurwe ngauregedzwe nemewe wechina. Akakahodha raisenyu ngairegedze chose. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kuvanas is free, and I pray for your testimony. I pray for your life, a new beginning. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Kola. Right. My Baba.
tinotenda Mwari. Thank you so much. Vanhu vari kufona ava, where are they coming from? Because now, all right. Hello. Hello, SIS MELLY Magadenyo. Ndipo makati nditaura nani? Nanyarai. All right. Taura na prophet. Magadi prophet. Magadi zvenyu sisi. Siripo Magadiwo. Prophet inini ndine dambudziko ndakarorwa ndaane 13 years asi hapana mwana. Okay. All right. Please, ndokumbisawo munozoona matestimony, please. Hanzi tokumbira kuti mungodzoka nematestimony ana Mwari. All right, prophet, tinodzoka. All right, because ndikuna matrim kasabata mwana zvidi. Andidira. Hanzi azviti kuti ndikuna matrem kasabata mwana. Thank you, prophet. Notenda chaizvo. Maita basa. All right. Right. Muri kumba kana kuti? Ndiri kumba. All right. Ndikuna matiri. Ewe. In the name of Jesus. All right. Do you have any fruit? Mune apple, banana, any fruit from now? Vanhu vembereko kana musomuneya kuzona matigwa matenga maairtime mugare muine fruit manzwa. Fruit, it represents the fruits of the womb. Hani muri kunzwa mugare muine banana, lemon, apple, anything chaunodya, a fruit. Munayo. Adina fruit izvezvi. All right, no problem, no problem. All right, it's fine. Let me pray for you. Give a little material. Right. Ewe. Mulungu wenyu zvare masonyi iko zvino mulungu wenyu ngamuregedzwe nemweya wetsvina. Mweya wese wakabata mulungu wenyu ngauregedzwe chose. Mweya wese wakabata mulungu wenyu ngauregedzwe chose. Izvozvi ngauregedzwe chose izvozvi. Iko zvino mweya wese wakabata mulungu wenyu ngauregedzwe chose. Right now. Wese wakabata mulungu wenyu ngauregedzwe izvozvi. Chese changa chitadzisa mwana pamuri. In the name of Jesus. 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 Hey, mama. Ana mama. Mune murume. Eva nai. Mune murume. Alright, muri padhuze nawo here? Ndiri padhuze nawo. Ndakuna matrai mose kana muchitenda just nokubara mudumbu menyu and I'm going to pray. Iva nokubara mavo imungobara menyu. Baba bata mudumbu menyu mai vobata mudumbu mavo mose muna matirwe. Yes. Tabata. Fugamai yenyu mose, fugamai. Fugamai mese. Tafugama. Right. Thank you so much. Amen. Right. Iwe mweya wetsvina wakabata muri izvozvi ndinokurambidza pamuri. In the name of Jesus, I pray for their breakthrough. Amen. I pray for their breakthrough. I pray for their breakthrough. I pray for their breakthrough. Amen. I pray for their breakthrough. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. A manifestation of their breakthrough. Don't declare Mr. Jesus. Let them be true. Don't declare Napavari. In the name of Jesus Christ. Jesus. Amen. Amen. My way to you. I don't know you are the good zvangu asi ndangoona kuti Mwari vanokudai uye Mwari vanokudai zvakanyanyisa. Mune nyasha dziri paupenyu hwenyu. There's an anointing upon all of you two people. There's the grace of God upon your lives. So keep on praying. Amen. Amen. Amen.
Amen. Kola, go and make babies. Go and make babies tonight. Kola, we want a baby tonight. In the name of Jesus, you are going to have the baby. Amen. Thank you very much. All right, Thank you, Sis Melly. all right, right. Avari kufona ndevapa. Hello. Hello, Ndiman. Yeah? And? Tinari? Oh, muri kuda kutaura nani? Maipinda palisti repi? Muri palisti ripi? Kola, pano pari kufambwa neorder. Dzokerai mucomment section munobvunza vanhu zviri kufambiswa sei. Tine mazita kutodama ndiwo vari kufona. Kana musati musina zita riri pano senge iroro kuti Tamara iroro handina, muchabvunza vamwe kuti munoitwa sei muzobatsirwa nevo mucomment section. Alright. Right. Memory kana kuti Emily. Memory kana kuti Emily. Hello? Hello, Sis Melly Makadei. Tipo makadi ndianei? Ndadirai. Amupo, sorry, next time. Memory kana kuti Emily. Memory kana kuti Emily. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Hello, Masura say. That's good. That's what I say. Duan. Memo. An? Memo. Memo epi. Mango. All right. Chaura. Na prophet. Prophet Makadei. Makadei zvenyu. Tinofara prophet ndawendi kuda kubatsirwa. Ndakambovhiki yapera ndakarota hope, ndakarota ndiri kuhero. Saka pakauya murume murefu refu vakazvivhara kumeso. Saka akasvika abvaita sena akachikusha fodya pese paakasvika ibva furatsuva akadzokera. Kubva ipapo ndinoti kana ndikabata mabhuku ndichida kuverenga, ndinobva ndatanga kunzwa hana yangu ichirova zvinorwadza zvokutotadza kana kubata kana kutopera simba mumaoko. Last exam yandakanyora ndakaita kunyora ndakatochingidzira mututu ndichitonyora kusvika ndapedza, ndengobuda muhoto kusvika ndapedza. Saka ndachikumbira kubatsirwa. Kola, matima kakuta murume akanga ari kuhirosi eke? Kumakuva. Okay. Okay, sorry my sister. Bebe ndikuna matemu sununguru kubva kumunhu yandika asanga kumuziva kuti ndiani. Amuzire. Hanza kumuzive here murume uyu? Handina kana kuona chiso handitomuzivi. Alright, my sister. Ndikuna ndikuna matemu. Ndichamuona. Ndiri kuna matrai vanhasi. Ndichamuziva pamuchararama nevanhasi. Hanza muchamuziva munhu wenyu? Kola, makaona iye. Thank you so much, my sister. Amen. All right. Kubva izvozvi inorayira nezita raJesu. Inorayira nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Amen. Sunungurwai kubva ikozvino. Pane any spirit of darkness. Amen. Yakabata paupenyu hwenyu, mweya wekusabudirira unokuteerai. Ngauregedza chose. In the name of Jesus Christ. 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 Vanasi sunungurwai wekusabudirira ngauregedza paupenyu hwenyu zvachose. Kuvanasi and forever you are free. Amen. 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 Kola. All right. Right. Kwasara Emily na Laxi. Emily na Laxi. Hello, Kola.
Kola. Hello, SIS MELLY. Mukana mtuya uya ine phone 1. Muriku ndimi zita ndiani? Hello. Hello Kola, zita ndiani? Ndini Emily. Alright. Muye ne phone 1 anchitaura na prophet. Okay. Makadi iko prophet. Makadi izo misizi. Ndiri pangu ini ndiri kuitawo problem ndakaitwa operation. Saka operation iya iri kuramba ichingorwadza. Oh shit. Saka handisi kuchaziva kuti chii chiri kuitika. All right, mama. Mukuzwa pain izo zvandiri. Hello. Anzi mukuzwa pain izo zvere. Ndinonzwa pain Anzi aita operation yehenia. Eguvu. Oh shit. All right. She bate budumbu benyu. Bate budumbu. Okay, ndabata. All right. Rekurayira operation yehenia. Iko zvino nezita raJesu. Rekurayira operation iri mumwiri menyu. Kubva nhasi aive. Uye kubva nhasi ngaive normal. Kubva nhasi ngaive normal. Kubva nhasi ngaive normal. Kubva nhasi ngaive normal. I destroy that pain. Amen. By the name of Jesus Christ. Amen. By the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Kubva iko zvino nezita raJesu ndinorayira that pain to stop this hour, this minute, this second. I command that pain to stop now in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. We pray, amen. Amen. Thank you, Kola. Emily, thank you. Welcome. And it will get to us soon. Okay, thank you. Sharp. Laxman, we put it up. Laxman, are you there? Dio pesira. Laxman, are you there? Laxman, are you there? Laxman, are you there? Mukoma Laxman, muripo ere. Mukoma Laxman, muripo ere. Hello? Hello, SIS MELLY. Don't Chiedza. Matenga airtime ndatovepa live pano. I am not taking any calls. Learn to listen to my instructions. Matenga airtime nda pano vanhu vatenga airtime makuseni ndakataura kubva nezuro. Airtime yavo ndagara ndakanyora mazita. Ina undibvunze kuseri ndinoya ndinotaura pajekerere. Nezuro I was on live. I said it prophet varikuya mangwani. And nasi live yevasikati ndikataura prophet varikuya na sorry caller ngozondibata kuseri uchapinda next week. Sorry caller. Sorry. Right. Kana mukoma Lax vasipo guys I think vavharigwa. Andika prophet tina matireo mukoma Lax ava ndivo vaya vakamboya vachiinda kotini vane nyaya yavo yekusungirwa zvinhu zvisiri izvo chichichi. Saka vakainda amene nyaya dzongoitika kuti chii vakapiwa bail. Anditi zvikanzi kuri kudiwa kuti passport iuye. Passport ikauya vakudza kunzi prosecutor hapa akaenda kuliva mune zvazviri kungoita zviri kungofamba sei. Hanimaona kuti vachibuda. Saka vanga vachikumbira munamato. Oh, thank you. All right, ndikunamatira mukoma Lax nezita raJesu mweya musvene vamirirei uye vasunungurwe vaponeswe vabuditswe vakundiswe panyaya yavo. Amen. Amen. Thank you, Prophet. Prophet, tinoda kutendai maita zvakanaka mauya pano. Thank you very much, Prophet. Ndofunga vanhu vazvinzwa namba dzema secretary dziya ndo dzamunofona idzodzo. Musauye kuinbox kwangu please and ask you for number dza Prophet. Ndosaka mchiti kwa SIS MELLY avatidaviri because ndinozvitaura pamalife ese kuti please don't come and ask in personal number ya Prophet Joseph from me because I will not give it to you. But unganinga chungu ya chinyora ndokumbira number za Prophet Joseph andipinduri ndaneta
Ngatichererei kana tichitaura anditi iwewe namba dzemasekretari dziripo dzakaisiwa handika ndo dzamunotora kana usina kuvabata ipapo homirira pavanouya pano handika hovawana ukasakurumidza kuita kunyoresa airtime yako namba because apa vanhu ava vanga vachingori only 10 people vanatora 10 but wona tatanga nguvai tapedza nguvai 10 chete wona paratanga nepatapedza saka tikatora 15 chifunga topedza natikofuka azviiti prophet vane mhuri vane mudzimai vane mabasa avo mangwana Sunday we need to prepare kuenda kumachechi ani mazvona so wotoita changamu kuti unokwana pa10 iwa kana usina kuwabata ipapo unozovabata ovhikiri nouya zvishinda zvakadaro antika kune vari ku-UK antika prophet will be coming there ku-Birmingham flyer ndinaro kana munhu ari kuorganiza this show andipa flyer zviri pamutemo ndichariunza pano so far handina kundipa flyer zviri pamutemo indariona kwaprofeti Jose andika ndokwandariona kana ndazopiwa zvepamutemo ndicharikanda pano kuti muone flyer andika vari ku-UK ku-Birmingham mogadzirirawo kuti tinzoti uyu ari kuvaunza pari kufamba sei pari kudeya tingangomhanyiri kuti endai pamwe pane zvinenge zviripo kuti zvinoda kuitwa handizivi saka ndonzwa kwaari first zvakare vachauya futi vari kuuya futi ku-SA anomaona ku-SA muchazonyatsa announsa zvakanaka handika kana tichieresera finalizwa handika ndopatichakudzai asi kuHaiti vane varipo saka wotenga tiketi rako rekuHaiti naika ukatenga tiketi rako rekuHaiti tati kuronga kuti Sunday yacho Saturday tikapedza mafaro Sunday vokwera nemika muchinyatsa kushandigwa nai saka tiketi rako rekuHaiti wotenga ku-UK yuko get prepared will give you the full details kana dzasvika mumaoko mangu handitika prophet murare muve nesuku wakanaka tobatsana pakati pevhiki tosangana zvakare next week god bless you motenderawo kuna amai. Thank you so much. My person is not tender. All right, prophet. All right, prophet. Right. Saka prophet vainda handitika guys ngatiregei kutora machance handiti ngatisatorei machance guys nokuti prophet ava handitika vane mhuri maona time tatanga na 7 exactly iko zvino izvi dzatove 9 o'clock hanimaona 10 people only vadatora 10 people only and nandichitotyira airtime iyoyi ndandikutotyira airtime kuti airtime chatindindindi ichakata but ndofunga zvikuitawo kuti inenge yakadzikei because iweekend hanimaona iweekend because maona kuti makola vamangashiya panapaka vatoita 30 minutes ari pano neairtime yake 55 rand aita 30 minutes aripo saka ndakazotaura inini ndoita kunge ameno but zvimwe zvezvo ndati mungozvionerawo guys mungofungawo saka takutobvisa airtime yenyu pa 55 rand yatinotaura hanimaona tondoti kata kuti nganqa bijani tikwidze hanimaona saka vari kuda kuzofona next week 110 airtime munhu wega saka uyu angachifona apa chiti anozani chiedza Brenda amene chiedza angafona apa chiedza iwewe ndatsika handitori airtime before date maairtime aprofet ndotora Saturday makuseni because ndinonzohla kuti mukandipa iko zvino airtime ndinokangana ndotsara vanhu vakawanda ndinoita confusion hanimaona plus 2 airtime panobva pauya vane nyaya yanokati tikuda kufonera munhu inada airtime nesamfoni pagapafonegwe munhu iyeye pashow ndakutora airtime yemunhu ndakufona ndakuzoti hapasisina ningirikiri airtime yako sha konzisimero kadla airtime dzedu handimazvona inangwa ndakufonera kazhinji ndongozifonerera newifi yangu handimazvona saka asi show airtime ndikatoisa ini tokoshanda pashow handimboshandisi nini nokuti hapana wandofonera direct handimaona handina munhu kuti ngatitofonera bubhururu kana kuti kanchifonera vanhu fona newhatsapp hadi muri kuzviona sare chingoavoida zvinhu zvakadaro saka iwe chiedza iwe kana uchindibata kuwhatsapp maji watonipa muedzo ndochitotanga kunyora zita rako nhasi ndotomeka sure kuti iVodacom but vanhu vese vamwe vese vari kuda kutenga maairtime please next week Saturday kubva kuseni ndopamunotenga airtime yako ukatenga airtime yako uisa kuwhatsapp kwangu nezita rako raunoda kudanwa naro pashow animaona mubva machiuya iyo kai zvandikutaura usi kuzvinzwisisa naiyewo zvandikutaura uri kuzvinzwisisa wani waona vanhu wanga uri pane wewe vanhu vanavatigwa pana pa 50 rand ndokumbiroti yombora itina umbofona kuZimbabwe ne50 rand udzoke undiudze chimbofonera kuZimbabwe 50 rand iwe yewo fona kuZimbabwe 50 rand uite 5 minutes uchitaura nawo direct call fona udzoke udze zvinoita here mapasa ndinopindura airtime ndo WhatsApp as long as usiri kundibvunza zvenamba yaProfeti Jose vaindibvunza zvenamba ndova ndisingapinduri because ndataura zvepano kuti musandikumbire nhamba vanhu vanenge vachitokumbira nhamba ndova ndisingarespondi ivavo kasi mumwe munhu wese
munhu wese ndinoresponda. Imbofona imbotora for airtime 50 rand kana usina ndikupe 50 rand kola ufone kuZimbabwe uite 5 minutes chete unduzoti yaita here. Pane vanhu muri kugara 30 minutes tangomirira munhu wani uchina matiko ene tikukatosati wapedza hazviiti. Sangati sanganewo pakati vasikana nokuti iwe ukapedza airtime youmwe munhu anenge ari kumashure kwako ndikuinda neline kapa uye mwakazoda kufanira kuti airtime yako yapedzwa neanga ari pamusoro zvinozoita here. Zvinozoita here. Wauya iwe waita 20 rand nikikiri yako 30 minutes zako uri pano ari kutevera kumashure kwako wahla airtime yake yapera akuti achifana yoti you have run out of airtime ndoti airtime yako yadliswa yapedzwa navava zvinozobuda here. Cheti mulambo waisa airtime papi asi wapaita mucheri tapinda asa ina kulodwa cheti saka airtime yako saka ina kulodwa it's not loaded handa hauna kundiudza kuti nezita hauna kundipa. Inini ndinotoresponda guys, ndinotoresponda kana ndisina kutoresponda uri kundibvunza zvenhamba dzaprofeti handirespondi. Ukandibvunza zvenhamba dzaprofeti ini ndakukudza instruction simple guys. Saturday makuseni buy your airtime. SIS MELLY airtime yangu ino stand ningi ndotonyora airtime yangu iyo stand ningi ndotofona ndotonyora pasi chete. Hands I ask you to how much maposa wandibvunza namba yakwana. Wandibvunza namba yakwana ipo paya. Ndosa ndaisosha kutonyora message kuti kudi. Pawati how much airtime ka wona maposa ime mubvunze yamunovhunzawo ka. Zvokwadi haisi necessary. Kati wonesane mningino wangu pano. Waya kanditi profit vari kuya here. Ndikati vari kuya nhasi. Ukati pano ndikati ukati airtime echi ndikati Vodacom. Ukati mari ndikuda machita conversion ne wake up. Handoona. Indokuchukudza airtime yekuisa kana ndiwo vasikana ngative honest veduwe. Riu yaku WhatsApp mafuta yaku WhatsApp ndikuri utitauri. Ndochukutiudza airtime yekuisa ini kuti isamari yakati. Ha veduwe amuti munondiomesera. Tuita conversion ndikutotara okumfona ngene chiringa mama koza chitofona. Ndikufunga kuti conversion inewe. Handina ndisaka mjana pa ma WhatsApp kachinji ndita ma audios. Anzi ma voice notes. Nokuti nyenzo kutype idzana ndidzigoni nokuti ndichitotaka kutype kudai so mafoni kozanga chitopinda anoti disturb achatokwanisi nokuti zve voice note nokuti shamwari zvatopera andita ipi anoona nokuti mafoni yangu chikuti inotanga itoringa hazviiti tichipedze 2 minutes isina kuringa hazviiti. Thank you Salo. Hanzi vakapfura 10 munodini namba yasvika pa 10 ndotomira anditori airtime ikasvika pa 10 anditori because anditangiresa airtime dzavanhu mufoni mangu. Unless I want to airtime direct. Vanotumira dziri airtime anditangire kuloda airtime. Ndinozoloda airtime kana vapinda pa list. Ndopanozotora namba dzavo dzichisara airtime mufoni. Otherwise ndotogona vakawanda vanoudza kutora airtime yako uchaitumira next week. Tora airtime yako uchaitumira next week. Mona. Saka is beyond my control guys. Dei zvazviri up to me. Ndaisvika nemi kuseni mangwana chingu kunavatira imose. Hani maona. Asi it's not beyond me. Prophet tiva avabhadhagwi. Hani maona. Kuya pana pavanongozviwira avabhadhagwi kana chinhu. Asiwo vane mhuri yavo. Vane mhuri mukadzi wavo. Hani mazviona. Saka tesika ndizokanganisa mukadzi wavo mangwana zotrambidza kuti chirega kuinda kusho nokuti mukaenda kusho mabva kumaona kuti vafonegwa vangu vari kwavanga vari. Vakaita zvedu straight. Tuzopedzana 12 pano. Pamukadzi musi wayanga akamirira murume wake. Hazvizonyatsoita guys. Zvimwe zvondoti tingofungawo. Haya pindura naye mukomesi guys vari mukomesi ndibatsirewo kupindura mubvunzo mukomesi chero ndai addressa kudhara. Ndibatsirewo kupindura. Airtime inotengwa Saturday makuseni anyway. Saturday kuseni. Kuita kuti ndisakangamwe mazita enyu nechichi. Saturday kuseni wotenga airtime yako. Saturday morning. Iva chiuya manheru. Namba dzangu dziri pa page amene munasina namba dzangu anozviti mudhayari kuti mudhayari akaita sei. Namba yekuisa airtime haisi iyo yakapinwa apo iyo iyo yakapinwa apo ndiyo yamunozofona anditi muchitaura na prophet. Namba yangu chaiyo handingakwanisa kuti ndamechita conversation tutaura ipapa pasha zvokuti ndazoita haruti kana zodi zvakwauri handingakudzi airtime yekuisa iyo ndoda kufona ndofunga ndochitaura every time uruda kufonera prophet problem yako ina handiizivi ndokuudza sei kuti mari yakati. How would I tell you kuti isa 29 rand ione problem dzako dzinenge dziri 15 nai. Ndoda kubvunzawo
You are not rude, but I'm just saying zvingonzwika panapa. Unene urikuziva kuti problem yako yoda kunyatso explain kuna prophet and you know kuti we are calling direct ku Zimbabwe. And saka ndikakudza kuti isa airtime 300 unoenda uchiti kudi. Unoenda uchiti chi. Saka iwe urikuziva zvoda na prophet kuti zvinotora nguva yakareba zvakadini kuna matiku anditi. You know now reasonable airtime you know. And you know I never told people kuti tenga airtime imari ndatozviita nhasi. Vanhu vaingotenga airtime dzimwe nguva 20 rand chaiyo. Dzimwe nguva 15 rand, kune makatombotenga 12 rand. 12 rand akauya akagara 10 minutes pana akati airtime yangu yananda zvitumiri gono mumu. Anditi saka kuti ndizive kuti uri kuda kuti problem yako yakamira sei. Problem yako yakakura sei kuti nditi nditaura andigoni kukudza kuti tenga airtime yemari yakati. Anditi maona zvaitika pakuti une umwe munhu auya andika apedza tozonzi udzoke futi. Arwa 30 minutes, good 30 minutes tiri pano. Guys, manise mu South Africa munoziva kuti kufona ku Zimbabwe, munofona ku Zimbabwe. Munoziva kuti kufona ku Zimbabwe mari tsakamira sei. Ndimi vanhu vanotoziva. Muzi atidi kunyepera kusogaira asikana. Ndimi vanhu vanotoziva kuti kufona ku Zimbabwe kunoita mari per minute. Munotoziva ini kudarika vanhu vari kuna na diaspora. I see WhatsApp call, guys. They are getting WhatsApp call, guys. There was no need to kuisa marani ndine Wi-Fi here. Ndine Wi-Fi here. Ndine kuisa taiko phone ni WhatsApp call. But WhatsApp yawa haite WhatsApp yawa. Kwa vanoti ya kuna network kwa vanu gara kwacho. Anti mashuona. Simba. Ende wapedza ndapedza ndichiri pangwara but ndapedza uda tichopinda izvo tinopinda kaizvo tongokashotwa njeti tongorova ka 10 minutes chete ngokuudza vanhu mazimbabwe kuti mangwana uyai mangwana. Alright, chipinda udipe link yacho ndipinde ndijoin. And then mamwe mazimba ako mamwe aya vanga vaitaura kuti hanze vaindi blast vachiditi simba uri kutaurire kuti watanga akatakatutula, you know. I mean, because there are some of your vanhu venyu mimi vanenge vanongoita simplistic so kakupusa so. Kusimba unoziva sekuti vanhu vangu pomwe ndevako. Aiwa ndevenyu. Ndevako Simba So masubscribers ezima aya ndakana munhu ana atambotipopotera ndakapopoterwa shamari ndiri palive shamari nakuya paspaces apa aputanga kutoti blaster publicly, you know. Not washaya zvokutaura here. Alright, no problem. Regati ndipe link tipinde. Sharp ndakutumira ka intro yakakona. Alright. Ndakushandisa ndo ndofana play for 1 minute uchipo tungopinda izvo so kari kwezo skari karingi. Alright, sharp. Inatona. Alright. Right. Akumbira namba yangu ndakupai. Mirai ndinyore namba yangu. Varikuya inozeswa airtime yacho. Andika inozeswa airtime yacho na rega ndinyore apa ndipine muzive 064 andika 895 4837 andika ndoye airtime ishi. Asi mukaenda pa front page ka namba yangu iripo ishi. Maiona nti isho ndo namba iyo yema calls isho. Iyo ndo namba iyo yamunotenga airtime mukanda apo ye Vodacom. Andika iyi ndo namba ishi handiti right. Hande kwa Simba guys, hande kwa Simba hande kwa na Simba muri kumutuka uko kwa muri kutuka Simba ma diaries kwa muri vanhu ndimi vanhu vangu muri kutuka Simba animaona anditika endo yamnisa airtime ndakupa iyo animaona saka hande kwa Simba tinowa